Mario Mumoyo Wekukuza Hallelujah. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. It means us Tamara Masud. Ndokutinda nekuti vakatichengeta panga tiri kumusha takatamba toti makore nyaramba achiwedzera rambe muchikura zvirambe zvichiita uchengetedzwe naMwari nokutorodeka uchengetedze rambe muchikura chikuya masikuru wasare waramba uchikura namuya wachengetwe naMwari wakure wati waikure warota I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hi, grandpa and grandpa. How are you? I'm Mama said we are okay. Everything's fine. I just want to wish you a Happy New Year and a Merry Christmas. Bye. Bye-bye. Hi parents, I'm wishing you both a happy 6th birthday anniversary. It's been a pleasure to watch you grow from strength to strength as our parents over the years. You are an inspiration to us. Your courage is the face. Your courage in the face of adversity has taught us to face our own challenges. These days, loyalty and faithfulness are not as common as they should, but your example to us is admirable. You are extraordinary, prototype, and such a wonderful parental standard measure, and we are proud to be your offspring. When I see you together, I'm reminded of how very much in love you were when you got married. That love have grown stronger over the years you have spent together. I'm sure it wasn't moonlight and roses throughout the past 60 years, but the way you have chosen to love and support each other through thick and thin is a powerful message to us. Love does conquer all. Makatikoshera munotiremera ende munotitaridza gwara reupenyu. You mean the world to us. You bond us. You are so special and unique. No words can truly express how humbled we are to be your children. You place us above yourselves time after time. That's true love for us. Thank you, Wabereki, tinokutendai. Of all the special occasions you've shared with you, this one will stand out forever. Congratulations and best wishes for a happy 6th birthday anniversary. Asante sana, iweneni tine basa. Mwari akomborere, akuropafadze, murambe muchiita zvakanaka, muwedzere makore azere nerudo pakati penyu. Tinokudai. Love you so much. Hello! Happy birthday. Just wanted to wish you more blessings on blessings. Makomborero akawanda kutenda Mwari nekukuwedzerai makore nekukubvumirai mukana wekufamba muchiona nyika. I remember back graduation yakudhara
tichiimba ndiani waronga kudai, ndiMwari wakanaka. Kungotenda Mwari nokuti anoramba pamakomborero anoramba achitiratidza kunaka kwake. I love you both. Mwa mwa mwa. Makorokoto baba namai Masunda zvinova muAmerica, the United States of America, naTrump remote control. Wakomana izvi zvakakonzereswa netsamba dziya dzamaitituma nadzo. Mimi muzochera naungururu trust naungururu matsai zenipadiwa nyamanindi chikoro chakanaka. Zvino muri kuziva here kuti pamusana petsamba idzodzo ndodza kusvitsai kwaAmerica. Iwai nenguva yakanaka pamuri kudya ziva yekuti tsamba dzangu ndodza kusvitsai ikoko. Mai Masunda vanozviziva, takasvika wari pachibhorani padhuze neofisi yahedhi wachichera mvura. Ini ndakabata tsamba ndikavapa, ndikaona chisikana chichismaira chaizvo. Ndikati shuga anonyora tsamba ka. Izvozvo mazuva dzaiti stamba. Muendengo yakanaka, Mwari akukomborerei. Wish you the best and muene Christmas ne New Year yakanaka. Thank you. Kurisei uko washonga namhofu ndimuri mhiri kwemakungwa uko. Tiri kuno zedu takatandara tichimbopinda hedu madhemu tichitsvaga fishi tichishaya tichidaro. Makorokoto amushope. Mwari wakuchengetai zvikuru, Mwari wakuitirai nyasha kusvika pamuri panapa. Tinana kampaundi vachitaura nhoroondo dzekare dzeujaha aisekuru nambuya. Maimbozvifungawo here izvozvi kare iko kare kanotaurwa nakampaunda aka kematsamba pachibhorani. Maimbozvifungawo here kuti zvichazoitika kuti mune muri mhiri kwemakungwa ikoko. Izobatereke. Tinokosha sekuru nambuya rudo rwatinoona pamuri muchiita zvinhu zvenyu, mapurojekti mukadi. Zvinosekuru hamusiri kusiwa kumboburitsa tumbudzi netumombe. Hakunaka ikoko kwamuri. Okay, mukoma wangu na bamkuru, mukoma wangu Sister Rebecca. My sister indeed. My sister is in marriage and my sister is in similarities. Vanaona tiri musisina muningini. Takabarwa namai vamwe chete hazvindi vana varambi mukoma. I love you for everything that you do in my life. Mutori kamendo kangu, muri mento in my life. Zvakawanda zvandodzidza kwamuri mukoma, zvandinoda, zvandinoshora. Dai ndakagona kuita semi, pamwe dai ndiri somewhere in life. You are such a brave woman. Hamutyi chinhu, munozvimirira muri nhengo. You are such a hard-working woman. Makarongeka, munogona kushanda. Ndakakuonai raising children Zimbabwe. All your children in Zimbabwe yakaoma zvakadai. The support yedovi chaiyo muchimira. And something that I wish. Mwari airamba achikubatsirai nekukupai simba. Musachembere, musakasika kuchembera pamushandira mhuri yenyu. Mukanda ndinodzidza zvakawanda kubva kwamuri mukoma. Nababa mukuru, munoita sematwins in everything. Zvamunoita. Ndinoda hangu the way munozviresponda zvinhu kukaita dambudziko. Munosumukira pamusoro ende munosumuka mese. Ukaita mufaro, munosumukira pamusoro ende munosumukira pese. Hamufarudzi kuti muchato waitika kupi, rufu rwaitika kupi, zvinhu zvakaoma sei. You are just there. Mungori a channel of blessing even to people. Nakumukadzwa dambudziko ndoziva kuti mumuri mukomasunda kaita chakaipa kana chakanaka ndikachinzwa tsuro yemini. Saka mundidzisa zvakawanda. You are a wonderful couple. Baba mukuru vangu. End of a few words. Amuwanza zvenyu mashoko asi munowanza action. Tinokudai, you are so principled. Just say one word and you stand. Hamumuvhike zvekumhanya mhanya.
ndimwana hausundi zvekumhanya ukataura matauro ende munongomirira zvokwadi ende hamuityi futi zvokwadi yacho. You guys have learned a lot from you, the way you even do your things mukauya kumushoko kana kune ukafiwa kare kare kunobata maoko kana pasina kuenda kunokwasa vanhu maraini munotovaziva futi neukama wacho zvimwe zvisiri muvanhu vakawanda. But munoita zvakanaka zvandinoona zvinondifadza. Mwari ngaakubatsire mazivise upenyu hwenyu. I even like and pray for you. Nemakomborera munoitirwa naMwari. Even the way that you're out of the country now. Muri kumaholidays akadai, you're enjoying your sweat, your hard working, your love. Mwari ndaramba achikuitirai zvakanaka. Murambe mungori a blessing to the family, a blessing to everyone. And please remain a blessing to me because mungori muri koma madzikoma kushamwari muna vanhu vasingatyisi hamuzi makata. Even zvichirema you can always pick up a phone and say anything. Ndinofarira even zvikuru chirungu chiri muna mukoma wangu, so hamugoni kunditi my desire. Mungori yes blessing, yes mwana wamai yangu yes blessing. I like that. Saka you guys who inspire me. A wonderful couple, may God bless you. Makokoto kuna baba na mai Masunda. Tinongotenda Mwari nekukuchengetai. Tinongotenda zve Mwari nekupai mama Mukore. Tinotenda nekuva vabereki vedu. Mwari angokomborai, akutungamirai, asadzisa zvidiso zvemwoyo yenyu. Tinotenda. Makadini, Merry Christmas, good morning, good evening, or good afternoon. I am not sure when you will see this video, but ndakatumirwa message nachipo akati tikuitana mama mabirthdays avo for their 6th year. So she was wondering if I can say something. I don't know, something that I appreciate about Mama na Dedi. So I was thinking sometime today, Kuti, I have known Chipo for, I don't know, maybe almost 30 years now, maybe 27 years. Kubira tichiri ku high school. And she's been a constant part of my life. Kuba ku Michigan, kuenda ku Toronto, even up to now. She is one good friend that when I'm going through things, she's easy to say, oh, let's pray. I appreciate that more than you will never know. And I am grateful that you raised a God-fearing daughter, somebody who's strong, somebody who's resilient, somebody who's a go-getter. Nekuti kamwe kaupenyu kekunoku, it gets really tough, it gets stressful, it gets tiring. I see through the years, she's been that one strong person in my life. I appreciate her and I appreciate you because it takes good parents, it takes good people to raise somebody like that. I also thank you because I remember years ago, Chipachu Yakumba, she would make a room for my small pastoros. She has never been that selfish person, and you will never know what that meant to me. I had somebody that can actually go home and see my sisters and tell me things about them, and it was just a good thing for me. I also thank you for our life back then. I remember taidya popcorn yaibva kumba kwaMama Masunda.
tichiri mabhodha. So it's little things like that mukati meupenyu zvatinoappreciata zvinotikomborera. And because you are all Christians, you're all church-going people, you have raised good people, you have raised good children, and through that, she is going to have a big impact on the world. So tinotenda kutidzidzisa kwamakatiita, kutidzidzisa kuti kuna Ishe anobatsira, nekutidzidzisa kuti kana zvaoma, you really have to fight through. These are some of the lessons that I have learned from Chipo. And she used to say, oh, we listen to Jim Reeves Kumba, and that's also another thing I got into. So thank you for coming to see us. Thank you for everything that you've done indirectly through Chipo for all of us. We appreciate you. Dai mwaranga kuwedzerai makore neutano panyika, mwari akuitirei zvakanaka, mwari akusimbisei in this journey that we are on, urwendo rweupenyu. Komborerwai. 2020 was not easy, but 2021 we'll still have the hope and the faith yekuti mwari vanotichengeta mune zvese. Thank you. Enjoy your parties, enjoy Christmas, and enjoy Indiana. Muzotitumirawo mabhonzo kuno. Thank you, Chipo, for including me in the celebrations. Special days like you should be celebrated all year long, and not only on special birthdays like today. I hope you have a great birthday and enjoy many more years of celebration. Happy birthday to you, Daddy. To my mom, children may move out when they grow up, but they never stop needing their mothers. Thank you for always supporting me with love and compassion. May your birthday be blessed with a special love that only you deserve. Happy birthday to you, Mommy and Dad. Enjoy your day. I love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you, Mommy. Happy birthday to you, Daddy. Happy birthday to you, Mommy. Happy birthday to you, Mom and Dad. Happy birthday to you. May the dear Lord bless you. May the dear Lord bless you. May the dear Lord bless you, Mom and Dad. May the dear Lord bless you. Hip hip, hooray! Hip hip, hooray! Enjoy your day, Mom and Dad. I love you. Mwah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Mom and Dad. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Mom and Dad. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now, Mom and Dad? How old are you now? We wish you many more. We wish you many more. We wish you many more, Mom and Dad. We wish you many more. May dear Lord bless you.
May the Lord bless you. May the Lord bless you, Mom and Dad. May the Lord bless you. Hip hip mukure, hip hip mukure. Mwari wakuwedzere mukure munyasha dzashe. Tinotenda nekuva muenzaniso wakanaka kwatiri sevana. Takadzidza zvizhinji, tine tarisiro yekudzidza zvizhinji zvakare. Muchato makabatana sevabereki muchisapotana mukati mezvimiro zvose, kuioma nekufara zvakadaro. Kasisho kakuchengetedzai makabatanidzwa. Mwari wakuwedzerei mufaro nemakomborero neupenyu neutano. Ishe wakuchengetedzei. Tine tarisiro yekukumbana zvakare munyasha dzashe. Wakukomborerei Mwari mukure muine zuva rakanaka. Tinoda kutenda zvikuru nerudo rwenyu sevabereki kwatiri. Ini Sekuru Masunda, pakati pababa Masunda namai Masunda, ndinoda kutenda kwazvo machengetero anondiita vana ivo. Kana vandiona vanobvumidzana kwazvo, kana kungaa kurwara, kana kungaa kudii, kunyanga ndiri kumusha vanonga vachimhanya soto nesondo kuzondiona. Vangonzwa bedzi kuti ndati ndikavavanza, vanga vasingaboda kuti ndavavanze kuti ndarwara. Ai, zviro zvinongofanana nokuti zvino zvandatorwara vasibezvo idambudziko chaizvo vari kungoita. Dheri ndiri kungoona ari mafoni ari ngouya, baba makadii. Ndoda kutenda, ndotenda zvokuti chipo waita zvake, wanditorera vana vangu. Ndiri kutotaura ndiri pakuti zvakangofanana nokuti machengetero ani waitawo ndomachengetero andiri kuona baba vake namai vake. Ndoda kutenda kunyanya murume wake wainaye. Handisati ndamuona hangu, asi ndiri kuita sendakatomuona muzukuru yeye. Ane chipo chakewo chakanakawo samani. Haiwa, ndoda kutenda nerimwe gore andangochengetwa, vachanditorawo kusvikira ndasvika kwavari ikoko. Ndapedza zvangu. Ndiri Sekuru Masunda, Bumbu chena. Merry Christmas to everybody and have a happy new year. Nhasi ndiri kufara nekuti izuva rebirthday rababa mukuru wangu nasisi wangu. God is so good. You guys are naturally twins and God joined you together. And what God joined, let no man put asunder. I'm so happy that you have celebrated your 60th birthday together. Baba mukuru Masunda ndakatanga kuwaziwa 1981 wachiti baba mimi, baba wedu isusu. Baba mimi Ishmael. And he used to treat us with so much love and respect. But when I came back to Nyazura Mission, zvikanzi awasisiri baba mimi Ishmael, wakunzi baba mukuru, baba vevana. God is so good. Sister, I wish you happy 60th birthday too. Sister Masunda ndakasenza nawo for many years, teacher primary school. No matter what you do, this was a hard-working woman, very exemplary in all her deliberations. I wish you together happy 60th birthday. Tokunamatira kuti Mwari akupe makore akawedzerwa, makore akazara utano, makore akazara rufaro, makore anongofadza. Hatidi vanhu vanorarama upenyu huya hwekuti pawasvika unowanikwa achiti hey, mai ava baba ava vachafari navo. No, we want goodness and mercy to follow you all the days of your life. Sandapedza kumana ndoda kuti nditende mukwasha wangu nyasvisvo. Hatigoni newe mukwasha, unotigonera nguva dzose. Thank you for bringing this together. Chipo tokutenda wakatiwedzera mukwasha akanaka, mukwasha anotiremekedza, mukwasha anotida. Dei Mwari akukomborerai upenyu hwenyu hwese hungowa upenyu hwekungofara nekufara. May God bless you. Merry Christmas. Rebecca,
tiri kuti makorokoto wanangu Mwari ane simba akakuchengetai, wazhinji wakakundikana kusvitsa makore iwayo. Saka tendai Mwari mugochengetedzawo mhuri dzenyu zvakanaka. Musakanganwe vamwe muchivabatsirawo kuti vagone kurarama mupenyu hwakanaka, asi mukarasika nzira yedenga munotadza kuzviita. Makorokoto, happy birthday, 60 years. Mamana Dedi Masunda, we want to take this special opportunity to thank God for such a milestone. As we celebrate your 60th birthdays this year, we want to give him glory and honor. Nekuti makawanirwa nyasha mukati meupenyu hwenyu. Mwari vakakupai utano, vakakupai upenyu. Not very many people lived to see 60. But because of his grace, we are celebrating this special year in your lives. We thank you for the time that you've invested in us as your children, the teachings, the examples of hard working that you have instilled in us through your lives. We want to thank you for an exemplary life that you have led. We just want to pray for a special blessing, that God may open up the storehouses of heaven and continue to unleash heavenly blessings on you. As you are looking into your 61st birthday together, may God continue to bring you closer to each other as you get closer to him. Kana zvishinge zvichibvira, it would be nice for you to come back for your 61st birthday so we can celebrate together again gore rinouya. If not, we'll celebrate in spirit. Wherever you are, wherever you will be, just know that we will be celebrating with you. But for today, we just want to thank God for this milestone. May he continue to bless you. May he continue to be with you. May he continue to offer you grace. And so from the Chibaya household here in California, we wish you a happy 60th birthday celebration and a Merry Christmas. Kazwai mainini chipo na baba mnini nemhuri kuda kutenda nemukana watapiwa kuti taurirane nekukwazisana tichifara munguva dzakaoma kudai dzeCoronavirus 19. Idi Mwari wane hanya nesu, toda kutenda nekuchengetwa. Panguva imwe chete toda kutendai zvikuru nekutirangarira. Ukaona uchirangarirwa chokwadi chinhu chikuru. Tiri kure nekure, asi kubudikidza nenhaurirano iyoyi zvinoita kuti tirambe tiri connected. Toda kutendai zvikuru. Takurukura pamusoro pevabereki vedu vatinodisisa zvikuru, Dad Ishmael and Mommy Rebecca. Saka tati kuti titi nditaure baba ozotaura, inogona kunga yango yeme repetition. Saka zvizhinji zvichataurwa nababa AC. Zvinhu zvatatotaurirana tikatowirirana tikangoti munhu wana adini zvake, munhu wana ataure ake. Tiri kukurukura tiri pano pamushabutsva yedu, pano paWest Valley. PaWest Valley plot number 34. Baba Mbiriri, inguva yenyu. Makadini makadini, tinopara zvikuru, tinoimba munenguva yakanaka muri ikoko. Ndai makati koko takauyawo, ataimboramba ba. Nai. But anyway, chirega tingopinde murukuru redu. Ndichataura ndakatsimbidzira pavanhu vairi ava, Mhofu navashonga.
ini ndakanyanya kushanda namhovhu zvakanyanya, saka zvizhinji zvangu zvichange zvakatsamira kuna mhovhu. Mhovhu awa ndichangosvika pamishini ndaivatora satezvara sababa, uye yaive nguva yakanaka yekushanda tiri tose. Ndoda kuti nditaure zvinhu zvinenge zviri pachokwadi nemashandiro ataiita. Time yandakasvika pamishini ndandiri body master, ende iwo nemhaka yekuti ndiwo wanga wachihedha kumaintenance, zvakawanda munongoziva zvinoitika, uye zvinokuwara kubody. Baba wanga vaine PR dzakanaka chaizvo, public relations dzavo dzakanakisa, kusvika iyo zvinezvi dzakanakisa zvikuru. Hapana patakambonetsana kana tiri kutaura nyaya yebasa, uye waimhanya chimbi kana paine zvinenge zvaitika zvekuti zviri kuda attention yekumaintenance. Baba vakandidzidzisa zvimwe zvinhu zvinotevera. Chekutanga ndechekuti munhurume onekwa uri munhu anobata-batawo uri pamba pako, zvakadaro zvokuti ndakanda kutotedza ndikangoona paine anything chavari kuita chiri kuitwa nemaintenance kuri kuboys dom, ndaitoteverera. Kana muri mumission yard kana kuti kuri kudzimba, kana ndine chance ndaitoteverera kuti ndione kuti zviri kuitwa ndezvipi, so that ndinozviitira. And because of that ikashoma kana kuvabvunza kuti ndakavadaidza kumba kwangu ndiri kuti pane mablockages aita, pane tumwe tumabasa tudiki twandaingoita ndiri ndega, kufita makeys and so forth. Saka vakandidzidzisa kuita hands on panyaya yekushanda. Baba vaicommunicata zvakanaka nakafani, zvokuti maitaurirana kana paine chinhu chinenge chichinetsa. Baba vakandidzidzisawo zvakare chimwe chinhu chekuti chakakosha, kana uri kuita basa rako ita wakavimbika, faithfulness pabasa. Ichocho chimwe chezvinhu chekuti chandakakopa kubva kwavari. Waiti kana uri kuita basa hazvina mhosva kuti vari kubata magetsi, zviri kuita zveplumbing, kuri kuitwa kana magetsi ari kufitwa kana kuti chinyi, you would make a follow up kuti waona kuti basa raitwa zvakanaka nekuperera. Ndakazobatsirwawo naCC dzauya dzichivhizita dzichibva dzati imi muri kuti baba muri kukanya zvinhu, mwana wenyuka uyu. Ndobva takabva yaita U10, saka ubva ndatanga kuti muzukuru yaakutowo sekuru. Tichibva tashanda tese zvakanaka zvokuti mhofu muzukuru wangu, ende tinoshanda zvakanaka. Kusvika pataime takambonzi tiri taye tese tiri vaviri, zvikazoonekwa kuti pana wanga watadza kuinterpreta policy yechechi, iyo wakanzi gawadzoke waite basa. Otherwise mashandiro edu anga akabvironaka zvikuru, uye ndinokurudzira baba chimwe chinhu chavanga vachiita, munhu anokonsulta toita sei apo, pane zvakati zvinenge zviri kunetsa, toita sei. Unogona kugara pasi muchikurukura zvakanaka nakawo. Saka ndozva baba izvo zvandaona zvinoitika, ende munhu wekuti kumba waigona kusvika anytime, munhu aidaidzirwa basa anytime, ende wanga usina nguva yekuti mazotidaidza na1 am mangwanani. You would make sure kuti wanomuka wachiuya wachiatenda kune zvinenge zvichinetsa. Apo ndo panoti mhofu apo. Vashonga muchandinetsa, muchandiregerera vashonga ava. Handina kunyanya kushanda nawo vashonga. In fact ndingatoti handina kushanda nawo.
pandingati ndakagara nawo ndo chingave chokwadi chaicho ndakagara nawo. Momi washonga taive neukama naiko zvine ukama hwakanaka, hatina dambudziko zvachose. Taive vanhu vanga vachivirirana mukushanda. Vashonga ava pane chimwe chinhu chavaiita kana kuti chavanoita, vashonga vanokomuniketa, vanotaura zvokuti nguva yakawanda ndabva pamishini vaingondibata, mhena kuti zvine zvavanonyoperwei, vaingondibata zviri sei, zvakamira zvakaita se kandachinja foni vanotsvaga aiwa vanotsvaga kuti naaripi, but ndibatsireiwo muri ikoko, because chinhu chinenge chiri kunetsa panapa ndechekuti vashonga ava ndichisvika ndaiti mai, nekuti ndimai waJoyce. Ndichibva tambochovha chaizvo zvakanaka, gusvi ndichiombera ndichidini, but pamberi apo manje ichibva kwazoita inonzi U10, nzadzi yangu chigumisiga chemba medu kwabva chatorwa pamakona nemwana yanzvadzi yangu. Saka manje kuti iwo wachizive manje kuti vanofana pachiri kunetsa, asi zvinenge zvaakuzoita pana anda akubva manje, because vanga wakugara vachindibvunza magari sei. Saka vashonga mukwambo wangu zvamunoona wakadarizvo. Ukama hwedu navashonga idi hwakanaka. Then the other thing china vashonga kuda chisinganyanyo kuonekwa nevamwe vanhu, pamwe vaingoitira hangu isimba yedu, vashonga vane ruoko runopa. Ndaitoti musiwo kana ndingaenda zvifunga kuti ndoda tunzungu ndinongodzika kumba, ndofunga kana izvinezvi kana ndikangoenda ndinodzika kumba ndichingosvika ndichi vaisati dzakapera, vachibva vati vanotaurawo kuti dzakapera, asi vanogona kutsvagiridza vachingokupa. Saka vashonga munhu ane ruoko rwakapfutunuka zvakanyanya. Ndoda kutenda dambudziko ringoripo nderimwe chete pavanhu vangu vairawo mhofu navashonga, havasati vaonawo, havasati vauya kuzora kuti ugapa. Ndakushaya kuti zvakanaka zvandiri kutaura pamusoro pavo zviri zvechokwadi, ngavazadzise vauya vazoone patinogara. Iyi maita henyu nechanzi yakaita saiyoyi yekuti titaure nemi. Meno kana mwana wacho aine zvaanoda kutaura, handoda kungoedhera hangu, ine hangu ndapedza kuti munguva dzekuti you are going through hard times, vanomira nemi chokwadi. Manje iko zvinezvi wedu tiri kupuhwa mukana wekugara nguva dzekufara, uyai timbofarawo munguva dzekufara. Toda kutenda baba mati nemo. We miss you, Dad Ishmael and Mommy Rebecca. Ndeshuwa mama, panyaya dzekuti matambura mune nhamo munodini idi zvataurwa namai ndizvo hakusi kutaura kuti mwana wacho idi tinoona pamishini payapa panongonzi pane rufu, hazvina mhosva kuti nderwani, mai vanoenda vachindorarako, kana dai kuri kupi kana dai kuri kupi vanoenda vachindorarako. That is a very strong point pavari, idi ngavaramba vachingodaro. Ropafadzwa yamai, chokwadi. Toda kutenda. Thank you very much nekutitondera. Imwe time ndakatomboti kuna mama, ndiri kudawo contact number dzevasikana. Sure ndokupiwa. Foni yangu headset yangu ubva yaita mambara, ndodzoka futi here wedu. Vasikana ngatitonderane, umwe kana atizizi shuwa mine chipo. Those old days, do you still remember? Thank you. Ndingavhiringa speech yabva kupiwa maererano nababa maita yenyu nababa namai. Idi maita yenyu Mwari aramba achitichengeta kusvika tisanganiswe zvemweya nenyama zviri pamwe chete. Mozotitumirawo zvocompilation yacho, munongoda kuchengeta mega. Imi mozotitumirawo toona kuti zvakambomira sei. Idi maita yenyu. Thank you. God bless you.
Baba mai Masunda, ndakutenda nekuvako kwenyu, ndakutenda Mwari nhasi nekuda kuchengetedzai zvakazara nhasi muri vanhu vatano. Ndakutendai nekuvako kwenyu mukati muupenyu hwangu, makandikoshera zvikuru. Ndinonzwa ndakadzirwa nekuvako kwenyu. Mwari ngavakuitire zvakanaka. Ndangoti makorokoto. Happy birthday. Shuva Mwari vakuitirai nyasha. Tinotenda nezvipo zvevana. Nakidzwai, farai munakidzwe. Zvekuno kuZimbabwe tokanganwa nezvekunetseka kwekuno, asi munyasofara muri ikoko, tichitenda Mwari pamwe chete. Happy birthday my sister. Happy birthday Ramasunda, itirwai zvakanaka, wedzerwai mamwe makore mazhinji azere nemufaro. Happy birthday, happy birthday my dear family. Shanga makorokoto pamurume semuruvai Ismail naRabeka, masvitsa makore 60 years. Mwari atikutarisirayi, atikuchengetai. Mwari anga ari kukuitirai zvakanaka makore ese past 36 years muri murume nemudzimai. Tiri kuona kuti ave nenguva itsva satinoona semuri vabereki nana mbuya nasekuru vevana vakawanda. Naizvozvo Mwari ari kukumbirai kuti murambe muchienda mberi muchirangarira mhuri yese, munhu nemunhu wese ari mumhuri yekwaMasunda. Tinotenda zvikuru kwazvo. Patinaro pamuri nderekuti munofanira kuti mudzidzise vazukuru vose nzira yakanaka, kuve vanhu vanozvityora, vanhu vanoregerera, vanhu vanoitira zvinhu zvavo zvakanaka, vachichenjedzana, vasingatakuri magaraji, vachienderera mberi murufaro. Tinofara kwazvo kuve nemi mukati memusha wekwaMasunda, nokuti isu tinokuda imi munotidawo. Naizvozvo ngatirambe tiri vanhu vanoyeuchidzana nekura tichitaurirana mukati medzifoni, mukati memagwaro, nokuti isi hatisi family iri borodka. Tiri family ine future, ine foundation, tiri family ine history, ine nerondo. Saka naizvozvo tinoda kuti uzive kuti pese pamunenge muri kuinda muri kusiya horondo mumashure. As we prepare to come home, tinonamatira Mwari kuti ave nemwi, akuchengetedzei. Munamate vedu weguna Mwari nguva yese, nekuti mazuva ano mazuva akaoma zvikuru kwazvo. Naizvozvo ngatiratidzei tirambe tiri vanhu vanodanana, vanonzwanana, vachiremekedza vakuru nevadiki, vana vedu, vana mukoma, vana tete, vana sisi. Ngatiite zvinhu zvedu pamwe chete, tichiita zvinhu zvedu sekare, tisapinzisa mukati meupenyu hwedu. Mwari akuitire zvakanaka. Amen. Makorokoto, mama nadhedhi, tinotenda Mwari nekuramba achikuwedzerai makore ekurarama panyika. Tinongotenda Mwari nenguva yaanotipa yekunge tichinjoya kuva nevabereki. Inini ndoda kutenda zvikuru sei nekundizarira murume kwamakaita, nekumudzidzisa tsika dzakanaka. Handina dambudziko rakanyanya kukura mukati memba yangu nekuda kwatinashe mwanakomana wenyu anova murume wangu, asi kuti ndinogara ndichingotenda Mwari nechipo chemurume chandinacho, zvichibva kwamuri imi vabereki kuti makadzidzisa mwana nekumuwedzera kunzira yaMwari yakanaka. Ndinongonamatira kuti zvirambe zvakadaro. Mwari akuwedzerei mamwe makore ekurarama, kuti murambe muchidzora, muchititsura, muchidzidzisa kunyange nevazukuru wenyu Tamara, Tanesha, Loris. Tinongowaisa mukati memaoko enyu kuti zvamaingodzidzisa kunyange nababa wacho naivo vazukuru wenyu
muwadzidzisa. Unoda kungotendawo even pandakawawo mumhuri menyu makanditambira semwanasikana wamakazowana akura. Nemashortfalls angu handinawo, asi ndoda kungotenda nekungondigamuchira kwamakaita sezvandiri. I enjoy being part of the family as if ndiri kumba kwangu, kumba kwedu kwandakazvarirwa. Muri vanhu vakasununguka mese, dadi namama. Tinotaura zvatinoda, tinoseka, tinofara. Kunyanya tiri mukicheni muya, tichigocha chibage, tichigocha nyama. I enjoy being at home. Mwari akuramba achikuwedzerai makore nekukuropafadzai nekuramba achikupai rudo rwaminaro rurambe ruchipfachukira, tirambe tichienjoya kuuto hwenyu. Tinokutendai muone zuva renyu rakanaka, munyatsofara muchirumbidza Mwari. Tinotenda. Happy birthday Mbuya Nasekuru Masunda. Happy 6th birthday. I'm super happy for you guys. Ndiri kufara chaizvo zvisingaiti. Dai Mwari akuropafadzai, dai Mwari akuitirai zvinofadza mwoyo wake. Muchembera mucherechedzo wenguva yakareba, and let your old age days filled with joy. Ndini mwanakomana wenyu Tinashe Masunda. I just want to reflect on a few things. There might be few, but they are of great importance. Zvine udzamu mukati meupenyu hwangu. Panguva yatakararama tese, ndiri mwana wenyu. Not like I'm saying it in the past, but zvinhu zvandada kucherechedza because handichagari nemi, but there are fundamental values dzandakadzidza kubva kwamuri. Dadi namama, you're just a lovely couple. You're just a lovely couple, an ideal couple. Chinhu chandakafarira ndakadzidza kubva kwamuri. Makanditicha hard working. Hard working. Both physical labor and to appreciate the sweat inobva pakusenza kwaunenge waita. And izvo zvakandipa kuti ndinzwisise self-respect. Baba, you've got a lot of self-respect, Daddy. Because zvinhu zvenyu ndichikura ndichikuona maizviitira sezvenyu, kungava kurima, kungava kuzvishandira, zvingava zvipfuyo zvenyu. You build it from scratch, and izvozvo zvinokupai self-value. Target kupedza wakomana, ngatipedzei. Hapana kambofa nebasa. You push us hard, you push me hard kuti tidzidze kusenza nemaoko edu, kuti tidzidze kusenza nesimba. I know how to prepare land, I know how to work the land kuti ibuditse ma-yields. Makatidzidzisa kuda kumusha wabereki. Kuda kumusha, could always go kumusha kubva tiri wadiki, either taenda kwachiduku or taenda kunjanja. Nanhasi I've got a sentimental value nepanhangabwe paya because ndimi makatidzidzisa. And I really treasure that place because pandinoenda ikoko ndinonzwisisa kuti semwana wekwaMasunda apa ndo pandinobva, ndo pane dzitsi rangu. Makatidzidzisa kunamata, baba namai, kunamata nekutya Mwari. Yes, tingazorasika edu takura, but marasikiro edu haazoiti semunhu asingatyi Mwari. And tinodzoka find our way back kuna Mwari nekuti makatidzidzisa kutya Mwari. Right, makatidzidzisa kuchikoro. You made sure kuti tese matipa an equal chance, including me. Tiri pa same school, pa same environment, kubva kuna mainyasviso, kubva kuna tete chido, makatidzidzisa pa same school, and hapana zuva takambadzingirwa fees. Not kuti everything was equal or mamusa challenges, but you made sure kuti isa effort kuti tiende kuchikoro. Did you would give us the support. Muri kuerenga here zviri kudi, you could follow up even nema-teachers edu, kuti mudzo tiri kuperforma sei. It meant a lot, and izvozvo zvimwe zvacho tiri kutozvi-applya mukati meupenyu hwedu. Dai Mwari angakukomborere. Guys, have a blast, enjoy this day. Izuva renyu rekuti mufare.
izvozvi takura makuona wazukuru, Mwari akakuropafadzai muchagona kuona chizukuru chechipiri zvichienda zvakadaro. Ndatenda hangu. Siyabonga makorokoto. Kusiyani. Happy 60th anniversary to our tourists. Mwari akanaka. I heard kuti makauya kuzo celebrate 60 years of being together in America. Tinotenda inyasha dzatinopiwa naMwari. Ndatadza kuuya, ndanga ndichida kuuya, coronavirus yarambidza. Asi hatitadzika kupururudza. Mwari wakanaka, makorokoto. Ndinongonamata kuti dai mawedzerwa mamwe makore eutano, makore ekucelebrata. Madhokuta ari kungobuda, zvakawanda zviri kungoitika. Mwari acharamba achitiitira zvakanaka. Pamuchaproceda muchienda kuEurope nekuAsia, kwandanzwa muwe nenguva yakanaka as you celebrate in style. Mbudzi yatadza kuurayiwa zvayo, asi I'll make sure kuti ichaurayiwa mbudzi iyoyo paChristmas neimwe nzira. Otherwise, have a good time. Just remember, Tsitsi ari kuno California, I have not forgotten you. I still love you. And atiregedzi kupemberera mazuva akanaka zvakadai. Mwari akuitirei zvakanaka. Bye bye. Makorokoto, tinotenda Mwari akuchengetai dakare muchisvitsa makore 60 ekuberekwa. Mwari akuchengetai kusvika muite makore 36 pamwe chete ekuroorana. Mwari rudo. Tinokukoshesai Ishmael naRabheka kwaMasunda. Tadzidza zvinhu zvakawanda kubva kwamuri. Chimwe chetadzidza kudanana. Chimwezve chakadzidza kwamuri kuchengeta vabereki, kuvanzwira tsitsi muchivaitira zvakanaka. Tadzidzazve kuti munoda Mwari, munogara muchingonamata, muchinamatira vana venyu, muchinamatira nesu mhuri yekwaMasunda. Tinokukoshesai. Mwari akuitirei zvakanaka. Rambai muchinzwira vabereki, rambai muchinamatira vana venyu nevazukuru nehama. Makatikoshera. Mufarise vana chipo nemurume wake. Tinoda kuvatendawo nerudo rwakadai rwekukubhururutsai kwenda kure kwesoko. Hazvisiri nyore. Mwari avaitirewo zvakanaka. Tinoti makorokoto makuru achipo ekugirajueta. Taana dhokotera. Tinofara nebirthday dzenyu. Mwari ngaaongwe. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Tinotenda Jehovah nekuchengetwa nekutorwa kwenyu. Tinotenda Jehovah neutano. Tinotenda Jehovah nekushanya muchiuya muchiona muchikuonawo kwacho. Vana mai tinokuropokedzai pabirthday yenyu. Tinotenda Jehovah nekuchengetai. Dai Mwari vaenda mberi nekukupai upenyu neutano nemufaro. God bless you. Happy birthday. Love you. Happy birthday. Makadiko tinoda kutendai nguva ine makuseni. Tiri mukati megarden kudai. Toda kutendai. Toda kutenda Mwari zvikuru nechipo cheupenyu nekutichengeta tikatarisa kubvira nguva yaakatiisa panyika pano kusvika nguva ino tiri vanopona. Toda kumutenda naizvozvo. Apo taakuaprocha rimwe gore idzva
takungotenda kuti dai Mwari vangaramba vakatichengeta nekutitungamirira apo tinenge tiri kudarika gore rino tichienda mune rimwe gore idzva. Nguva ino ndoda kupa kutenda zvikuru, ndoda kutenda baba namai Masunda pabirthday renyu apo muri kutenda makore akawandisa kudariwa aya. Toda kukutendai naizvozvo zvikuru sei Shonga, ndoda kungokutendai. Ndinonyanya kukutenderai nhau ndakazvimirira as an individual nezvamuri kuti imimi mhuri yekwaMasunda inotozviziva kuti takabatana kana kuti tinobatanidzwa nekuda kwenyu. Kana uchida nhamba yemumwe munhu angave kwano unobvunza Shonga vanenge vaine nhamba iyo youkamawo kwedu. Vanhu vandiri kutaura ava ihama dzekwaMasunda, asi ndiri kuti vanhu munhingi Shonga vanenge vaine nhamba dzemunhu wese as a unify. Mumhuri yekwaMasunda hatina munhu akadare. Toda kukutendai zvikuru maiguru nezvozvo, even nekundicheketa kwamazvandiri izvozvi. Ndoda kukutendai nekuti you played a very big role to be what I am. Saka apo Mwari ari kukuwedzerai makore, toda kungokutendai naizvozvo. Rambai muchiitirwa zvakanaka Shonga, sarirambi murambe muchichengetawo nhingi mukuru wangu ite muchingomuchengeta. Mukoma, ndoda kutenda nemakore akawanda muri kupuhwa shuwa naMwari. Ngatirambe tichimukudza tichienderera mberi. Tinokutendai sekuti ari kwanamboita upenyu hwangu hunoita rest mukati memaoko enyu. Nebig role yamakaplaya mukati meupenyu hwangu kuti ndive zvandiri. Ndoda kukutendai naizvozvo. Hameno dai Mwari angaramba achingokuwedzerai makore, mugoona vazukuru venyu vakawandisa, mugofulfillawo nezvidiso zvenyu zvomukati meupenyu hwenyu. Ndoda kungokutendai tichingonamatira kuti netuhasha toda tukambotidzikirei mbijana. Tuhasha mani, hasha mhofu. Hameno kuti otakaitwa sei ipapo. Totozviziva kuti zviri torimwe izvozvo. Even njero mudhara sekuru Masunda anotogara achimbozvitaura kuti vana vangu pahasha. Ameno. Saka tinongoramba tichingonamatira izvozvo. Maita henyu mukomborerwe, muve nezuva rakanaka, muve nenguva yakanaka. Tida kutenda even nemwanasikana wedu yei nezvese zvaari kuita mukati meupenyu hwenyu. Dai angaramba achitungamirirwa nemukwasha, toda kumisawo mukati mekutenda nebasa guru ravari kuita iroro. Maita henyu murambe muchiitirwa zvakanaka. Hello Makadi. So we are celebrating Mama and Daddy's birthday. It's a good thing to see them growing to be Gogona Sekuru Masunda. I've known them since 1997 when I started my grade 7 in Nyasura as a boarder. And isustowaziva vachinzi mai Masunda nava Masunda ndomastaa wekuchikoro yekunyasura iwayayo. So I've known them over the years and I've appreciated their life kese pandaivaona. What I can say is zvakawanda zvataiona, and now just I'm thinking about it, zviri kudzoka zvese mupfungwa dzangu. What I remember very well is Mai Masunda naMasunda, you would always see them together, vachifamba vari two. I think their house was one of the closest kubva pamba pavo kuenda pachechi, but you would always see them together. It was very rare kuvaona vachifamba vari one, and I think it was love. And isusu tichiona, it wouldn't mean a lot to us, but now when I think about it, I now understand kuti panga paine rudo paya, and you would always see Mai Masunda vachingoseka. I guess vaingoudzwa masweet nothing every day, which was good, and I think it's the reason why they are still together up to now. And the other thing that I appreciated about the couple is vanhu
vari caring. Inini I know kudhara kwachona my sister used to say ukaita problem just go to Mai Masunda vanonokubatsira. But I would always be hesitant. But I remember at one point when I went to her, ndichida something and vakandibatsira the way I really wanted, which was good. And that same love and care that they used to have, vakaipa kuvana vavo. And even up to now, if I want anything, chida kubvunza anything kuna chipo, tinongobvunza ipapo. I won't hesitate. Atite zvokubhuka maappointment, tinoziva kuti kwasisi kungoenda chete. And the other thing that I can say, which I remember was something chekuti you'd see and appreciate tichiri vana vechikoro, was kuti vanhu vaida kufara and to celebrate, especially Mai Masunda pakaitwa Parents Day. You'd always see vachipururudza, and vaisapururudzira vana vavo chete. She would celebrate with everyone else who celebrating, vachijoina mukufara, and you would see kuti amai vari kufara, you know, zviya zvekuti dai paita vana mai vakadaro 5, 6 or 7 at an environment at a time, then upenyu waitochinja altogether. So these are some of the things that I appreciate, and some of the things that I value in life. It's good to see them vachikura, vachichembera, tichichiona zveshoti saka ndo mari dzavo sachona ekugara vanhu vachidanana, ekugara vanhu vachifara, ekugara vanhu they respected other people. And also, by the way, those people are natural people. Havana zvinhu zvakawanda, havawanzi zvinhu zvakawanda muupenyu hwavo. Zvaunotoona ipapo ndokutanga nekuguma. And kana vachitofara vari kutofara ndizvozvo. Vanhu vanogara vachifara, vachisekerera, zvese izvozvozvo, which I think is good. And also for us isusu vachiri kukura, I think it's a good example that I always appreciate. So tinoti makorokoto kwamuri mama naDaddy, makorokoto kwamuri mbuya nasekuru Masunda, makorokoto kwamuri baba namai Masunda. Sekuziva kwazvinokuitai tichiri kunyazura. Keep the fire burning. Isusu tichiri kungokutarisai, musadzokera kumashure, because you are growing older. Isusu hatizorori kuramba chingotarisa, tichida kungoona more about life, more good things about life that we can also appreciate and also try to adopt into our lives. Noti happy birthday mama, happy birthday Gogo. Cheers, enjoy. Happy New Year and happy birthday to Mr. and Miss Masunda. Would like to wish you a prosperous year and a happy birthday today. I'll leave this time to my mom, Audrey Mbiri. Happy New Year, Mr. and Mrs. Masunda. Happy New Year, the Nyashisos, their daughter. I've known this couple for quite some time. You know them, Kaida? I've known them for the past 38 years. I was one among their brides team when they got married. They've been blessed by their children who are equally good like them. You know, last year when I visited US, I was invited by their daughter, Mrs. Nashish. I tell you, I had a wonderful time. It was a nice experience. It was my first time to be in America, just because of this couple, Mr. and Mrs. Nashish, Mr. and Mrs. Nashish.
You know what? My husband, Pastor Mbiriri, was their marriage officer for their whole family. And I wish them a lot of blessings from the Lord. May the Lord bless them. Bye. My name is Audrey Mbiriri from Zimbabwe, Africa. We have known Misty and Miss Masunda for the past 38 years. We met them at Nyazura Mission whilst I was still at high school, a high school learner. My husband was teaching at Nyazura Adventist School. When they got married, I was one of their brides. We really enjoyed ourselves on their wedding. I am related to Misty Masunda. From that time, we became so close to each other. I tell you, this couple is very generous and very supportive. Each time we go to Nyazura, they would give us something. The couple taught their children to value relatives. My husband was their marriage officer at Misty and Miss Nyashisho's wedding. Last year when I came for the Pathfinder Camporee, I was hosted by Misty and Miss Nyashisho. I tell you, I don't think I will ever have such an experience. I tell you, their love is spelled into the daughter and husband. This couple really inspires us. They are hard workers, both at work and in their fields. Misty and Miss Masunda also want to keep people updated. They also communicate and are good people. They also communicate and keep us updated on what's important. We wish them many more years of enjoyment. Vashonga namhofuko tazvinzwa makorokoto lilili muri kwakuchando kana mumbondiudzawo kuti muri kubuda kudaro mungatadzonditarirawo mudatidzawaponge. Aiwa makorokoto, rambai henyu muchikuchidzira rudo imoto rinotokuchidzirwa. Tafara ngazvikudzwe Jehovha watinzwire nyasha, wakunzwire nyasha. Rambai henyu muchidanana. Hello, ndati ndingoti makorokoto, happy birthday kuna Shonga na Mof Maina Baba for giving you 60 years. Muri vapenyu muchiona vana vachikura vachigraduate, vazukuru, zvikomborero izvozvo tinozvitenda izvozvo. So ndambobvunza ndotangira papi ndikati no nganditange naShonga nekuti imhenyu. Shonga, you were my grade 3 teacher for 1 term, maybe 2 terms pachiduku primary school, 1982. Gore ranga rakaoma iroro. Ndaingoti ndikaita musikanzwa waibva wangonzwa Shonga wakudaidzira kuti kana ari onions munze ikuno ndinomugadzirisa, and your words were ndinomurikita. So that helped me to behave a little bit. That was grade 3, 1982, and then you left. Then 1984, that was one of the best years. 1984 August 26, I remember the date. We came meeting namucheke tikati ubva kuke meeting manheru eSaturday nekuti maini Rebecca waichata. August 26, 1984, tibva taungana pamba pambuya Makoni. I remember very well. Marriage officer was Pastor O.D. Muza. Sekuru Simba vakaunza matendi eku army. Mvura ichicherwa nemasoja, chikafu chichibikwa nemasoja. Masoja anobika man, akuna zvekutamba. Takadya tikanakiro. Ende ipapo isusu sevafana tanga tine strategy yekuti unotanga kuya first time wakapfeka badge, wodya, wopiwa chikafu ndodya, wotenderera. Sadza raiswa pamasanzu emumengo, mashizha emumengo, maigara 4455.
motenderera wondobvisa bhachi wodzoka futi paraini wapfeka heti manje wopiwa chimwe chikafu mondogara pasi moja wodzoka wabvisa heti nebhachi zvese svikira vanhu vazoona kuti mapanawa vanenge varamba tingotenderera vachingodya chikafu panapa. Ndopatakazoda kuti tidzingwe tikati kuna kuda kutinetsa muchati wamainini wedu Rebecca uyu. Saka I remember 1984 very well. Tichidya sadza nenyama zvakanga zvabikwa nemasoja. Sekuru Simba wari minister haikona kutamba nenyati man. Kona kutamba nenyati. Saka shonga my memory goes back to those days. And then MOF 85 ndo patinotangira ndauya panyazura semwana wechikoro. So I will divide from 85 to 90 ndozoisa 95 to 98 for a reason. 85 to 1990 ndandiri mwana wechikoro panyazura and maigara kuclinic. I remember muchifamba kuenda kuclinic nekudzoka palunch kuenda nekudzoka and muchishanda kuworkshop and taingoti kana yanguva yework with production. It was imimi nawamusademba taiva tangonzi endai kuworkshop. Mukatidzidzisa a lot of things. Mukatidzidzisa plumbing, mukatidzidzisa magetsi, safety yemagetsi. Saka pane zvizhinji zvandinogona sababa zvamakandidzidzisa ndiri mwana wechikoro panyazura. I remember one time ndaenda kuBotswana ndiri kuSolusi when I was studying. Vanhu ndaigara navo vaida kuisa magetsi and basically zvaida kuitwa vaida kuisa maconduits mumadziro then kwakudhonza waya. Ndikaudza kuti no ndokuitirai kuisa maconduits kuchera madziro ndoisa maconduit then ndodhonza waya. Vanhu vakati hamba nazo zvaari kutaura zvikanzi naelectrician wacho imboita one room tione. Imi kani ndakarowa imba yese kulaina maconduits kudhonza waya electrician ozouya oconnecta magetsi. So MOF, you taught me a lot. I left Nyazura 19 ndichienda kuSolusi. Pandazodzoka panyazura 1995. Pandazotisimukirewo ndandamufundisa ndandane simba. Chakandinakidza ndechekuti makatanga kundirespecta nyange ndiri mwana makatanga kundirespecta samufundisi. And you were always exemplary. Maitaridza vanhu vese maemployees example. But during that period ndoda kuita zero in nyaya kutaura panyaya yeMangoromera Church. You were one of the founders. Makanga muri umwe one vakatanga church iyoyo. As you see pamafoto amuchaona ndima muri chief cook muchibika muchigezera maguru muchibika muchaona pamafoto aripo. Mangoromera iri zvairi because of you baba MOF. Kune vamwe vanhu vekuti mukaenda mabhuku echechi hamuwaoni makanyorwa zvavakaita. But you are one person anenge akangonyarara muchiita basa renyu rakanaka. And Mangoromera nhasi iriko pamusoro pebasa renyu. But handikanganwi matumbo amakabika tiri kuMangoromera. Pamafoto papa muchaona tichiroera hoko yepaizowakwa church. Site yekwaka church it was wamashoko ndio varoera hoko tikachera gomba retoilet tese zvanga zvisina title kuti uri headmaster uri maintenance manager uri pastor uri business manager tese tanga tiripo nematicha tikashanda zvakanaka. Sezvo maakuswendera kuretirement ndoda kuti kwamuri maakundoretire itai decision yekushandira Mwari full time. Kwese kwamuchaenda whether muchaenda urugara kumusha kwasadza kana kuti kwamunowana praise wherever stand shandirai Mwari full time. Itirai basa Mwari nekuti ndo zvinotsvakwa. Shandisai yatinoti Mangoromera style yekuti munhu wese unobvisa title yako nezita rako nebasa rako woisa paside woshandira Mwari. Mwari akuitire zvakanaka. 60 kutanga musati matanga makutowedzera. Saka tinokushuvirai zvakanaka zvakawanda. Mwari wakuitire makomborero akawanda. Wakomborere vana venyu vese, wakomborere vazukuru vakuwasha varoora vese vakomborerwe. Mwari wakuitire zvakanaka. Rega nditaure pamusoro ndinoziva pamusoro pababa namai Masunda. Ndakaziva Mai Masunda ndakaziva kubva muna 1992 ndakaya pamission. Asi waMasunda ndakaziva ndichitori mwana wechikoro anyazira mission.
waziva kwendinoita vanhu vakanaka. It's a good couple and they've stayed together pamission. Tinoziva pasina noise, pasina bongozoso, tinoziva. Mai Masunda ndimai vangu pakuti mai vangu ishonga. Mai Masunda mudzimai vangu pakuti ndakaroora shonga. Mai Masunda ndimai guru wangu nekuti Masunda mukoma wangu. Mai Masunda zve ndinowaziva, tichishanda tese. They are a couple inoshanda zvakanaka, inoteerera. And kuteerera ikoko I hope kawaita kuti wasvike kwakakura. Kuteerera ikoko I hope kuti kufungidzira kuti ndo kunowaita kuti vabudirire mukati meupenyu hwavo. Masunda ndinofarira pakunge vari munhu anonzwira vamwe tsitsi munharaunda, pavisheni, vanhu kunorwariwa, vanhu vanouya vachitaura, especially kuri kubasa, ari mubereki wemwana wechikoro. Ndakatoshama iko zviso vari kwavari, kure kwavari ikoko, vachitotaura pamusoro perufu runenge rwaitika kuno. Ndakatoshama kuti hey, asi ndakazoona kuti aiwa, munhu anonzwira vamwe, saka vane connectivity. She is well connected necommunity permission. She is also well connected necommunity surrounding places. Saka naizvozvo izvo ndinoda ku that's a feather on her cap. Mukoma wangu waMasunda vanondidaidza vachiti munin'ina, munhu akasununguka. Ndikaenda kuworkshop ndinotaura zvandinotaura vachipfakanyika. Ivo vakauyawo kwendiri ndinopfakanyika. Takagara zvakanaka nevanhu ivava. Ndichikutondera chawasati wapfakanyika chete ndechekuti ndakaenda kuna mai guru Masunda ndikati mai guru, hwai dzine mbudzi dzawandisa, tumbodawo gochikochi. Zvikanzi aisi pamini unongutaura ndinawe namukoma. Saka ndakaenda kuna mukoma. Mukoma vachakamirira kuti vatiitire bride wechikochi, ndo zvandakamirira beti. Asi zvimwe zvese zvaipfakanyika, asi mukoma pawaine mbudzi apa pfakanyika timboite gochikochi. Tinofara chose. My experiences muri kuita kuenda kunzvimbo dziri kure ndofara, tikutofarawo nemi. Tiri kuno kwedu hatisati kusvika, asi tinofara nemi. Wai muri gare, farai, tichikukorokotedzai kuti 60th anniversary yenyu muite murufaro. Tinotenda you are a model in mission. Naizvozvo rambai muchiita a model muenzaniso wakanaka. Nesuwo tiri kuteera tiri kuona zvakanaka kubva kwemuri. Saka musafunga kuti hatisi kukopai, tiri kukopai nekuti tiri kuona zvakanaka kwemuri. Dai maramba muchiita zvakanaka, tikuteedzereiwo mukuchengeta mhuri, kuva vanhu vakativira, kuva vanhu vanonzwira, muropafadzwe. Mbai muchiita saizvozvo. Mwari akukomborerei. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Go, go. Happy birthday to you. How old are you now? How old
birthday to you, Sekuru. Happy birthday to you, Sekuru. Happy birthday to you. How old are you now, Sekuru? How old are you now? How old are you now, Sekuru? How old are you now? We wish you many more. We wish you many more. We wish you many more, Sekuru. We wish you many more. Happy birthday, happy Merry Christmas, and wish you many more years. May God bless you. Bye. Makorokoto kwamuri vabereki. Kuna baba vangu, I just want to say you are my superhero. You are the most special dad in the whole world. I love you, Daddy. I will always do my best to please you. I'm happy that I found a good friend, Kwana wangu. May the good Lord always bless you and keep you healthy forever and ever. As for you, my sweetest mom, I just want to say you are my mentor, you are my joy giver, you are my smile keeper. I will always cherish whatever you teach me. Chimwe chikuru chandoda kutenda Mwari kuti vanokupai utano, ngavarambe vachikuropafadzai, vachikupai zvishuro zvemwoyo yenyu, murambe muchikura nevazukuru venyu, muchititsiura apo neapo. May the good Lord bless you. I will always love you. I love you. Alright, nyaya iri papa ndeyekuti munhu kana aine chinhu chake chaanofarira anochiita nemwoyo wese. Kana chiri chinhu chake chemumba kwake anochiita nemwoyo wake wese. Asi pamurume uyu anonzi Masunda, murume anoti kana ari kuita chinhu anoita nemwoyo wese, whether ari kuchiita kubasa kana kuti ari kuchiita kumba kwake. Katarisa nzvimbo inonzi Nyazura Mission, pakamboita karetirement kapa tikatoita nekapati keretirement, asi vanhu vaingotaura vachiti mabuilding ese amunoona ari panapa ane ruoko rwaMasunda, kuratidza kuti munhu akashanda pamisheni zvakanyanya. Sitakasvikawo pamisheni tiri mabhachura tichiona aripo murume uyu achingoshanda nemwoyo wese. Aishanda zvemagetsi, kuona zveplumbing, zvei zvose. Asi chandakaongorora ndechekuti munhu aiita chinhu nemwoyo wake wese. Nguva yake zhinji yakapera achibata mabasa epamisheni. Ndakazotanga kuona kuti munhu uyu haashandiri kuti ari kutumwa nevanhu. Paakatanga kuita mbudzi dzake mukuru, akachengeta mbudzi dzake dzaanochengeta nemwoyo wese. Inini hangu akandimotivheta zvikuru mukuru uyu, kusvikawo inini ndatobatirawo kamweya kacho ikaka, zvokuti anongondimotivheta muzukuru ngatiite zvakatiite zvakatiite zvino zvakatondikurudzirawo ndikatoitawo ndatoone tuhwai
kuburikidza nemurume mudzimai wacho munoona vashongawo kubasa ishumba, vanoshanda basa ravo nechido kwete zvekusundidzirwa kubva kare. Takangosvika varipo, ndo masiniya edu kubasa, vachiita zvinhu nechido uye vane mwoyo kwavo. Zvandotaura zvekutoti tatone tuhwaiwo izvozvi zvaisabuda dai vaisada zvavo vashonga, vaingotaura kuti tinotisembura pamba panapo tichichengeta tunhu twangwana. Asi munhu anoda kuonawo vamwe vanhu vachibudirira uye munhu anonzwira mucommunity umo anozikanwa. Vakanga vasitoripo hatitozivi kuti mucommunity zvii zvaitika. Kana mukaita dzindufu, kana isusu tikafirwa pano pamishe, vanomhanya ukaita michato, munhu ari hardworking. Tinoshuvira kuti Mwari akubatsirei, akuitirei zvakanaka, akuitirei rudo, akutungamirirei pose pamune muri, mugova vanhu vanobudirira muupenyu, wakupe upenyu hunoenda mberi huzere nerudo, muri pamwe chete muchingoita chikurda muri pamwe chete. Munotigirawo tushoma zvato tunoita kutakura. Handi kune chandoito tunotogara twafriza moya natwo katwakafriza tozogugudawo zvetiri kuno. Bye bye, have a nice time and enjoy life. If I had 10,000 tongues, it still wouldn't be enough. What shall I bring to Jehovah? Lift your hands. Lift your hands. You alone deserve the glory, Jesus. You alone deserve the praise.
Let him know. Jehovah, for he has done so very, he's done so much for you. What shall I render to Jehovah? Come on, everybody declare. For he has done so very much for me. Marriages. Yeah. Yes. This. Ay, managanda ni sana na ptacha tambam. Asante. Ebeneza. Usihole Hollywood,